kutenda Mwari mangwanani ano nenguva yatiwanisa. Muzita Jesu, hallelujah. Amen. Vangane vakafara vari panzvimbo ino. Come on, make a joyful noise. We can take our seats. Thank you so much, Kingdom Praise. Mararamba chikuitira zvakanaka. Mangwanani ano tinoda kutenda Mwari nemukana uno wandawaniswa timire pano tigoverane izwi ra Mwari. I want to acknowledge the leadership that is in this place. Amai manyika vari panzvimbo ino ngativafarire muzita ra Jesu, hallelujah. Vavhangeri vose nemadicons that are in this place. Tichitenda muvhangeri wedu baba Mutero vanga vachititungamirira. Timbovagamuchira nekuvafarira muzita ra Jesu, hallelujah. I also want to honor the leadership of different departments. Mwari ngaakuitirei zvakanaka, the pastoral team. Hanzi naVamutero rovai. Saka ndamira panapa kuti ndirove. I want to honor our very own bishop. Naamai, the gifts of God that are in this place. Ndinombozvibvunza ndiri ndega kuti ndini here ndine mufundisi akarongeka kudai. Toda kuvafarira muzita ra Jesu, hallelujah. Toda kufarira zvakare amai Jinjika. Makuzvionawo kuti ndine chipo ChaMwari. Muzita ra Jesu, hallelujah. Tiende kushoko ra Mwari, John chapter 4. Johani chapter 4. Kana uchiri kunana Leviticus warasika swedera nechokuku. John chapter 4 verse 10. John 4, I shall read verse 10. Jesus answered and said unto her, If thou knewest the gift of God, and who it is that said to thee, Give me to drink, thou wouldest have asked of him, and would have given thee living waters. Rechishona rinoti, dai waiziva chipo ChaMwari kwauri. Oh my God. Ndinoda kuti tigoverane kubva kuvhesi yandaverengesa. Dai waiziva chipo ChaMwari. Dai waiziva chipo ChaMwari. Unoziva dei wanga uri mumwe, uriwe wanga uri mukadzi wepaZerafati. Chipo ChaMwari chakukumbira mvura. Yehova wanzi pamuri kuenda mudzokewo futi nekeke. Uri wewe une fulawa shoma shoma yasara kuti mudye mufe. Handizivi hangu handidi kukudairira kuti waita sei. Dzimweni dzenguva waigona kurizena. But ndangouyawo kukuyeuchidza sezvakaitwa mukadzi wepaSamaria. Akanzi dai waiziva chipo ChaMwari. Dai waiziva chipo ChaMwari. Zvinhu zvaMwari ukazvitarisa zvinoita kunge zvine losi mukati, asi izvo zvine profiti yakanyanya. Nekuti mudzimai wepaZerafati auya nezvishoma zvanga asara nazvo. Shoko raMwari rinoti mafuta haana kuzopera, uye fulawa paanga atora haina kuzopera. Ndauyawo kuzotaura kuupenyu hwako masikatano kuti pauri kuzonokora hapazi kuzopera. Mafuta iwawo achatozowanda. Nekuti when you give, God causes an overflow. Nekuti unenge uchicreata a capacity yekuti zviri kuda kuhunzwa naMwari zvizare zviwane pekugara. Abrahama chaiye anonzi ndipe Isaac uyoyo wega. Ukazvitarisa zvaita saakutorerwa sezvine losi mukati.
but zvine maropofadzo anga asingafungidzirwe kana iye haana kuzombozvirota kuti ndichaita baba vemarudzi. Asi Mwari itsika yake yekuita kunge losi, yekuita kunge ari kuda kukutorera, nyamba ari kuda kutozadza chinhu chako chamafuta, nyamba ari kuda kutokuita baba vemarudzi, nyamba ari kuda kutokutora to another level. Haurambi wakadaro mwana wapakeusi, zvauri kuzodurura mafuta pazuva ranhasi. Mwari ngaakurangarire mubizinesi rako, Mwari ngaakurangarire kumba kwako, Mwari ngaarangarire vana vako, zvinhu zvako zvanga zvakamira ngazvitange kufamba. Zvinoitika pandaverengesa kuti Jesu ari patsime, ndokubva kwauya mudzimai asina kutaurwa zita rake, asi akataurwa achinzi mukadzi muSamaria. Ndinoda kuti uzvizive kuti uyu handingati zvangu she was good or she was bad, izvozvo zvazvedu, but pane nguva yakambotaurwa the good Samaritan, but apa pangozonzi the woman, the Samaritan woman. Haana hake kuzonzi good here kana kuti bad, but apa tiri kutaura nezvemukadzi muSamaria. Bhaibheri shoko raMwari rinoti akauya kutsime at the 6th hour. Dzanga dziri nguva dzanga dziri unusual, dzisingatarisirwe kuti kungauya mudzimai ari ega patsime. Madzimai kazhinji vakakurira kumusha seni, kana achienda kutsime anoenda ariwo zvipoka-poka. But nguva iyi unouya nguva yake ega, uye ari ega. Handizive kuti nyota yanga yawanda here kana kuti she was just a social outcast, zvakaita kuti afambe ari ega munguva yake ega. But chandakazonzwisisa, it was a divine appointment. Nekuti anga asiri kufambira nyota chete, but anga kutofambira nekuzadzikiswa, nekupiwa mvura kuti nyota ibve yapera. Unozviziva here kuti mudzimai uyu pamwe anga a social outcast, nekuda kwekuti anga apinda into 5 marriages dzichiramba. Vamwe vanoti she was a harlot, but according to some scholars, zvinoratidza kuti according to manners and customs dzenguva iyoyo, mudzimai anga asingabvumirwe kuramba murume, mudzimai aitodependa pamurume, murume ndiye aita own maproperties, uye murume ndiye aigona kuita witness, madzimai vainzi vanonyepa. Saka mudzimai uyu anga asiri chifeve sokufunga kwangu, but munhu anga akapinda mu1 marriage yobva orambwa, kouya mumwe omuramba futi, kouya mumwe omuramba kusvika vaita 5. Nekuti zviri kunzi according to the manners and customs, mudzimai anga asingatenderwe kuramba iye murume, kurava kuti ndiye anga ari murambiwa. But paari kuenda kwa divine appointment, paari kunosangana na Jesu, rejection spirit iri kuperera ipapo, ndiye ega anotaurwa naye na Jesu. Ipapo anotendeuka nekutoita an evangelist. Tajaira kuti unombotendeuka wogara wozoti womufundisi ndakuda kuenda kuBible school, waendako wozopiwapo kuparidza. But iye anongoti achitaurwa naye nyaya dzake dzichidhiliwa nadzo ipapo anotena into an evangelist. Vanga vasingazivi Jesu vakatanga kumuziva nekuda kwezvaanga aitirwa. Ndauya kuzotaura mumwe munhu masikati ano, pane zvaakuda kuitika muupenyu hwako zvekuti uchatanga kungopupura, nevanga vasingatarisire kuti uchapupura, vanga vasingatarisire kuti uchasimuka, vaifunga kuti uri murambiwa chete, Mwari akuzoshandura upenyu hwako, vaifunga kuti uri wepasi, Mwari akuzoshandura upenyu hwako, nyota yaunga uinayo mubizinesi rako, Mwari auya kuzoishandura. Nyota yanga ina vana vako, Mwari auya kuzoishandura. Haurambi wakadaro wasongana na Jesu. Dai Waiziva Chipo ChaMwari.
Ndinodakara shoko raMwari rinoti Jesu ndokubva amukumbira mvura. Ndinoda kuti uzvizive kuti Jesu anga asingatodi mvura. He actually wanted to release something. Nekuti tsika yake kukupa mukana kana akuda kureleasa zvimwe zvinhu. But ukasa create capacity wewe unogona kuramba wakadaro. Jesu aitoda kureleasira mudzimai uyu. Pane zvaanga akuda kudhila nazvo. Pane nyota yaionekwa naJesu kuti mudzimai uyu zvinhu zvake hazvisi kufamba zvakanaka. Muraini vana havachatomude. Muraini vana havachatomutendi. Muraini angowo munhu ari kungofambawo zvake. Hapana kuda kuasosieta naye. Jesu akati ndiwoyo mukana wekuti ndichiatenda kunyota iyi kuti mupenyu wemukadzi uyu ushanduke. Ndauya kuzokuudza masikati ano kuti Jesu is about to release something in your life. Akangokupa mukana chete waida zuva ranhasi kuti weyo mukana ndauya, I want to release something in your life and you will never be the same again. Pose pauchatora kuti upe masikati ano, God is going to give you an overflow. Haurambi wakadaro iwewe semukadzi weZarafati apa Mwari haana muramba akanyarara. Pane zvinoshamisa zvakaitwa mumukadzi uyu nezvinoshamisa izvozvo. Our Lord is the same yesterday, today and forever. Auya masikati ano to do something in your life. And I tell you, will never be the same again. Mukadzi uyu naJesu vakashangana patsime. Ndinoda kutaura zvinhu zvitatu zvinoitika patsime. Zvitatu zvinenge zvina kana kuti zvina zvinenge zvishanu. Ndobva ndagara. Tsime. Isusu vanobva kumusha kune wainzi mufuku, vamutero vanouziya. Kunoku kune anonzi maboreholes. Saka chirega itange nemaboreholes. Ndinoda kuti uzive kuti there is a borehole system yakanzwisiswa namaIndia isina kunzwisiswa nesu vanhu vatema. Ndosaka uchiona kuti ukaenda muBelvedere unowana paine tepi yemvura panze. Asi ukaenda futi muBelvedere kana vacherai hauwani pane tepi panze. Ndinoda kuti uzvizive kuti zvazvinoita ndezvekuti kana maane borehole maIndia akazvinzwisisa kuti mvura ikaramba irimo ine maparticles ainotanga kuva nayo yobva yaluza the freshness. Saka vanoziva vakakuisirai tepi kuti murabe muchichera ivo vachinjoya the freshness. Saka vakakuisirai chi? Unozviziva here kuti ukazviisira mvura muglasi ukanorara ukadzoka unoona kuti haichazivi sezvayanga iri. Kana mutori mugaba mune zvimwe zvegreen zvinotanga kungotamba zviri imomo, hapana anenge azviisa, but kana ikakarisa pane zvinotanga kungomera mumvura yako. Saka maIndia akazvinzwisisa kuti tepi yepanze ichaita kuti chero ini ndisina nyota maimbizi vane nyota vakachera kwangu uku kunosara kuine fresh water. Pese pandiri kuda mvura ndinowana the freshness of it. Ndinoda kuti uzvizive ndisati ndaenda kure kuti ukava netepi panze inobuditsa zvinenge zvambopinda mauri, you are creating a capacity yezvinhu zviri fresh kuti zvipinde. Saka ukagara nezvakapindawo zvirega zvirimo zvinova nezvegirini netumwe tumaparticles tunenge twavo. Unogona kudaro uine mari yako yagarisa inotanga kurohwa nezvimaparticles zveinflation. Unogona kudaro uine mari zhinji isingaiti mutemo wongomugawada tachinja zvinhu zvachinja. Saka kuti ugare uine the freshness, you need to be able to release so that you create capacity of the freshness, of the fresh blessings of the Lord. One. Number two,
makanzwisisa kuti pari kucherwa mvura patepi paya, kana bhoho rikapwa rine inonzi recharge period yekuti mvura inouya youngana zvemvura yazara. But kana rikapwa kepiri, kana rarambozara ne5 hours, parakupwa kechitu rakuzara ne4 hours, saka rakuingriza recharge period. Saka kana rikapera kechitatu rakuzara ne3 hours, kana rikapera kechina rakuzara ne2 hours, rikapera kechishanu rakuzara ne1 hour, rikapera futi kechi6 kusvika rakungozara nemaminutes zokuti newewe automboni kupera kwayo. Saka vakazvinzwisisa. Nesuwo dai waiziva kuti pauri kurelease recharge period yako iri kuingriza. But when you release, you are increasing your recharge period. Wakambozviita here kuti ukapa pamwe pacho wapa $5 usati wasvika kumba, pane mumwe unongosongana naye unoti munondiitira zvakanaka vamutero oi $50 iyi recharge period. Chiri kuitika ndechekuti wanzwisisa kuti chero ndikabvisa zviri pandiri, but recharge period yangu yakufanira kuingriza. Rakuti patinotaura zvekupa iwo uchafanira kuvhunduka nekungoti so wakunzwisisa kuti aiwa ndikapa izvozvi pamwe ndisati ndasvika kumba, there is going to be an overflow. Mwari ngaakuitire life yako, Mwari ngaashandure life yako. Let your recharge period increase. Zvinhu zvawaibata pagore, Mwari ngaakuzokupa mumwedzi mishoma. Zvawaibata pamwedzi, Mwari ngaakupe mumavhiki mashoma. Zvawaibata mumavhiki mashoma, let him increase your recharge period. Zvibate mumazuva mashoma. Zvawaibata mumazuva mashoma, zvibate mumaawa. I declare an increase in your recharge period. From today you shall never be the same again. From today you shall have freshness. From today, oh my God. Mvura kuzoona yozara, pana anonzi ma-strings anouya nayo. Saka paya pairi kubuda, ma-strings anobva atanga kutambanuka nokuhudza mvura. Saka havana kana pressure pamwe muchiita pressure patepi yavo pazhe. Vanozviziva kuti pressure yamuri kukonzeresa muri kutambanudza ma-strings ari kuhudza fresh water. Saka when you release, you are creating a capacity, you are creating freshness, you are increasing your recharge period. And as well, Mwara kutambanudza ma-streams ako. Kana Waiziva munhu we-US dollar, chatanga kuona tuma-pounds twakupiga wapauri, ma-Australian dollar akuswedera, ma-metikashi akuswedera. Chii chiri kuitika ma-streams Mwara ari kumatambanudza. Maskatana ma-streams ako iwewe. Maskatana ma-streams ako iwewe. Dai Waiziva chipo ChaMwari. Dai Waiziva chipo ChaMwari. You are going to release kuti ma-streams ako atambanuke. Number 4, tati zvinaka zvinenge zvishanu. Zvinozoitika manje, vari pama-next door vana vacherai, havana katepi, saka mabhoho avo anotanga kungodzira level yemvura. Chaakuitika ndechekuti ma-strings aya akreatwa akusvikaonekwa navacherai achikolekta mvura. Zvese zvakouya. Saka usanetseka nemumwe munhu asingadi kupa, kana asingaoni mukana kwauri kuona, nekuti zvinogona kuzoita manje ndezvokuti zviya zviri zvake. Zviya zviri zvake zvinobva zvauya nekwako. Dura rako rinozara iwewe. Vasakarurama unovatorera mani. Haurambi wakadaro iwewe. Dura rako ngarizare nega freshness. Dura
zvinhu zvako ngazvichinje wewe. You shall never remain stagnant. Nekuda kwekureleasa chete. Jesu angangouya kuzopa mukana kuti iye abudise zviri maari. Ndozvaari kuita masikati ano. My God. Kana ngatichiuya kutsime baba. Tsime kana ukarifukura kudai sitaishandisa kachiro wakaita kajeka keyelo. Pauri kutora uchibudisa jecha uchikireta kamupfuku kaya. Unozviona namaziso ako. Mvura ichisinina so ichipinda mugomba rako. Kana ukaona yakasviba unotenderwazve kuiteura. Woiona futi yakasimina ichizara. But kana yazara uchaona kuti haipachukiri. Ine level yainongosvika kudaizvo yobva yamira. Chii chiri kuitika? Mastreams ayanga achiunza mvura avharirwa neyapinda. Saka haachaunzi imwe. Saka iya yayapinda iyo yatopinda yatongomirira kuti saka kurava kuti the freshness yauri kuda kuti iuye ndokunge wabudisa irimo. Kuti uwane the freshness. Kuti uwane the recharge speed. Unototanga kubudisa imwe. Kuti uone ichizara nekukasira. Enda inonokiva muzvare vanozviziva. So for you not to remain in the same place. Vanhu vazhinji we are stagnant. Nekuda kwekuti takavharira. Hakusi kuti mara aropafadze. Uyu anoropafadze. Hakusi kuti mara hana mari. Ukaona isiri kuwanda pauri bodo, hausati wabuditsa. Hausati wacreate capacity. Saka level rinongoramba rakamira. Nekuti kunyange mastreams achida kudonhedzera mauri paari kuda kudai ari kuwana pakandiki. Pakavara. But masikati anomukana ndowe. Increase your recharge speed. Get the freshness of the Lord. Dai Waiziva chipo ChaMwari chiri pakati pedu. Life yako yaichinja. Waide uriwe mudzimai. Aide yatori yakamhanya biye kwete kutamba kukumbirwa. Aide yakatotanga kuti imai. Vanhu unoziva zvaanoita. Anobva anzi audzwa zvese izvi anoti handina chokucheresa. Uye mugodhi wakadzikisa. Jesu akaona kuti chiregai timubetsere chiro akadii. Hatingamurega akadai taakutomubetsera kuti vari kuguta vabetsereke. Unozviziva here kuti ukasareleasa unoramba unokonzeresa kumira, kufa, kusafamba kwezvinhu zvako. Kana mina wana namakanika muno vanonzwisisa zvinoshanda carburetor kana mota dzine makabureta dziya. Petrol inenge ichiti ikapinda kubuda kwayo ndokufamba kwemota. Petrol inoti ikapinda patori nechimulaini chirimo so chekuti yapinda pairi kubuda mota iri kufamba. But ikaramba yongopinda manje mota inodzima inonzi yaflood. Saka iwe manje kusabudisa hausi kuziva kuti uruona seprofit nyamba itori loss. Mota haichatofambi yakutomira. Business rako ratomira harikagoni kufamba. Yaflood. Yaflood. Tine vanhu vane marelationship akaflood. Mushaya kuti iri kufamba here kana kuti yakamira. Tiri kuenda patetere pane muchato uchabuda here. Ukada kuimutsa mota yakaflood inobatika inoita kunge ine kwairi kuda kuzoenda. Inomboramba yamatika tine vanhu vane marelationship arikubatika yaflood mwana wababa. Release mota ibambe. Tine vanhu vane mabusiness kwaiva gore rapera ndopaari inomboaka inomboita seyoda kumuka yati hakuna kwairi kuenda. Yaflata. Release and create capacity. Release and move.
release any progress nevanhu vari pano vane life yakangomira. Chaanopfeka hachichemberi, hachidambuki, hachisi chitsva, hachisi chicharo. Angori pasame level. Inongova haisi kuzomuka kusvika wareleasa. Vanotonodana vana makanika vouya vovhura bonnet, vovhura, vamwe ndo vanozoita yekusveta vachipfira. Wamboona here kuti ukasada kuibudisa pane munhu anongofa zvisina kurongeka, so kuita kuti vanyatsokuisveta mari iyoyo vomboipira zvavo. Vati ndauya kuzokuudza masikatani. Oyandanda masotetekia makata rela ramakata larabayande. Ndine munhu here ari kuda the freshness of the Holy Ghost. Ndine munhu here ari kuda an increase of a recharge speed. Ndine munhu here ari kuda mastreams akawanda. Ndine munhu here asingadi stagnant life. Ndine munhu here asingadi kuflata. Ndiwoyu mukana watapiwa naMwari. Understanding kuti chipo chaMwari chauya chiri pakati pedu. Oya makandia makota. Aurambi wakadaro iwewe. Aurambi wakadaro iwewe. Aurambi wakadaro iwewe. Haungakutwi namaIndia munyika mako. Vhurika, say Lord, open my eyes. Say Lord, ndakadavharika. But I thank you for your word. Dai ndaiziva zvinodaziva. Ndakuita Mwari sinozotaura shoko renyu. Zvinonzi chipavhurire ndiye anokodzwa. Urakuti ukasapavhurira unoramba uri pfina. But chipavhurire anonzi anokodzwa. Ndauya kuzokurangaridza mashoko iwawo. Ukapavhurira life yako hairambe yakadaro. Unokoka the freshness in your life. Unokoka an increase in your life. Urambe uri palevo yawanga uri. Pawanga uri zuro wakuchinja. Watova neimwe level so. Pauri nhasi mangwana hausi ipapo. Pauri mangwana uri kuchinja. Panopera gore raMwari uchapupura panzvimbo ino. Kuti Mwari akandiropafadza kubvira musi uyo wandakazviziva kuti when I release I am creating capacity. Simuvatende kunamata. Reba basantetekia. Rela radadadadadadada. Yekendekendekia mako. Yeyana maso. Oh my. Ayana maso. Aningara menagadaro. Aningara menagadaro Mari. Shandura